Amin. Itu sih mas bapak. Guys, kusvika panomutaura kuti hakuna kunyatsomira zvakanaka atotenda mari kuti tichiva kuchenjeuya kuzoshandira ya ndati ndisvike ndinzekuti munokwanisa kundibatsira here aiwa auya panzvimbo yakanaka panzvimbo yakanaka munobatsirwa saka tatanga kunamatira munotanga mataura nhamo dzenyu tonzwa kuti zvakamira sei ya ndizvozvo taurai zvenyu nhamo dzenyu ya asi ndisati ndapinda munhamo dzacho ndaida kuti ndibvunzewo kuti munokwanisa here madzibaba kuti ndouya nedambudziko reumwe munhu like on behalf of someone mukwanisa here kumushandira nyini ndiri ndauya kuti munhu abatsirwe iya zvinoita madzibaba aiwa tinoshandira hando basa chairo chairo ratikapiwa nechiruru aiwa iya tinotoshandira munhu akatorurama kwaanenge ari ikoko tichimubatsira ndimi mina macho dambudziko renyu rakamira seino pane munhu asingashande madzibaba munhu iye ndofunga haatona kana basa ashande saka ndaida kuti munhu yawanirwe basa aiwa zvidiki ya nyaya iripo ndiri kundanzwa nekudyiswa ndakarara madzibaba zvakaipa mani zvakaipa zvinotawo chidyiswa izva zvinhu zvakanaka izvozvo apa handina hangu dambudziko razvo zvekudyiswa izvozvo zvindakarara asi dambudziko riri pakuti munhu wacho zvaanodidyisa manje zvinoshata madzibaba pamwe pacho nditombodyiswa nyama isina kunyatsoibva aiwa zvinetse izvozvo madzibaba izvere zvayo tozvipedza izva kutorara zvakanaka chaiko kutotadza kurota chaiko chaiko kutadza kurota zvokutyiswa nyama mbishi nekuita sei nekudidi zvakaipa unenge wari pabasa izvo yasina ndisingada kuti aregedze kura ndaida kuti pamambotaura paipe munokwanisa kumushandira asipo ndau yaini dambudziko racho ndaida kuti dai akwanisa kuwanawo kanaka basa zvakuona akwanise kuafodawo tumapitsa tumagrilled chicken ozvezvi zvandodyiswa ndakarara kudyiswa ikunda ikuda hangu kwakuri nani ngati yesi mazibaba mukureva munhu ari kukudyisei usiku makarara ndiyamukuda kutsvagira basa ya kwanisa kuafodawo marestaurant anenge ari nani pamwe pacho ndinokura ndiri kusango chaiko zvimwe ndizodyiswa manje hazvinyatsoita saka ndofunga hashande kana kuti basa mafarokana macho tinokwanisa kushandira munhu asipo mazibaba aiwa zvaifamba saka mimi munoda kutesta mweya maya kuzozama-zama here kuti muteste mweya kana kuti munoda kuita ndaunatokwanzwisa madzibaba ndava nedambudziko rangu inei idambudziko here madzibaba ramayana re dambudziko chari madzibaba kukozi yesu madzibaba mapinda napo makuona panguva mapinda napo makuona aiwa madzibaba aiwa madzibaba isusu tinoshandira vanhu ngoda kushandirwa kwete kushandira vasiri kuita zvokushandirwa vari kuuya kuzotaura muri kuti ndepekutamba here pano nanganaine pamapinda napo ipapo chaicho ndinge ndinongoedzeserawo madzibaba imimi pati kutemba ibva kudhara mubakushandira kwamutogoni ya ndozvazvinoita muri kutopedza nguva pano kuti aine hombe panze ipapo muchiva muchibvunza zina basi tadza kuendeswa ku5 star hotel madzibaba achibuda imamwe adoda kutopinda